vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu. Pane message yandabva mukureceive about 17 minutes ago. Hanzi makadii zvenyu mukomana shi, please ndipostereiwo nyaya yangu mundibvunzirewo kuti zviri fair here zviri kuitwa namoms. So zvakaitika ndezvekuti pakafa baba vedu takabva tapiwa rori. Asi now zvava kuitika ndezvekuti mai vangu havasi kana kumbondikairawo, ivo vari kuti vanodawo share yavo ipapo. Yet inini ndiri murume akaroora. Now ndine mwana wangu musikana. I have a family yekuti ndinofanira kuti ndinge ndichifidha, but amai vari kuti vanodawo share parori rakasiyiwa nababa vedu. Mumba medu takangozvarwa tiri 5. Zvadaro inini ndiri wenumber 2. Amai vangu vainge vakamboroorwa kwekutanga, ndokwavainge vakaitawo vana vavo vekutanga, umwe wacho anova mukoma wangu. Ndobva zvarambawo ikoko, ndokubva vazouyawo vakabva vatanga kugara nababa vangu, ndokubva vaita vamwe vana 2, inini nekamufana kangu. Baba vangu murume ainge ari very business minded, zvekuti baba pavakazofa takakwanisa kutopiwa rori inini nemufana wangu, ndipo painge pachizobva mari yefizi yedu ipapo. Inini hangu chikoro hapana kana chandainge ndichimboona. Mazuva ekutanga ndainge ndichimboramba, ndainge ndichitoudzwa kuti hapana kana chandinomboona nevanhu vakawandisa, asi nekuzotanga kutarisa zvese zvainge zvakasiyiwa zvakaitwa nababa vangu, ende baba pavainge vachiri vapenyu vainge vachitondiudza kuti zvese izvi zvainge zviri zvangu nemupfana wangu. Saka ndaona zvadaro ndakabva ndazosvika pakuramba chikoro, but baba vangu vainge vashaya. Hapana kana akamboita nharo neni kana kundirova, munhu wese akangondisiya pandakati handichadi zvekuramba ndichienda kuchikoro. Ndakabva ndatanga kuita zverori ndichigadzirisa mapepa nemutero kuti rori ringe richidzokera paroad kuitira kuti tiwanewo mari Pamba. Iniwo doro nembanje ndo wainge watova upenyu hwangu nekurova, asi zvekunetsana nevamwe vanhu kana vadhakwa ndainge ndisingambodi, but nguva zhinji munhu aizoti kana akanyanyisa kundidenha ndobva ndatanga kurovana naye, kwete zvekunyepa. Rori yakati yapinda paroad yatanga kushanda, mari yainge ichiuya, asi hapana kana wandainge ndichimbopa mari iyoyo. Kuna moms ndainge ndichingonyepa kuti rori haisi kana kutombofamba. Apa ndainge ndichingonyepa kunge ndiri kugadzirisa rori, but rori yainge yatova paroad. Mazuva iwawo ndainge ndava nemakore 19. Apa nekuramba chikoro mari ndainge ndava kungopawo mabhebhi nekunwa doro neshamwari dzangu. Each and every Friday ndinenge ndiine mari sometimes yaikwanisa kusvika $150 ndichingonwa neshamwari dzangu. Mari iyoyo ndainge ndichipiwa nadriver. Zvandaiita ndaiti kana ndikapiwa mari ndaingodzokera kumba ndobva ndageza nekutobuda Pamba, ndobva ndaenda ndotanga kunodya mari iyoyo. Taidya mari iyoyo kusvika yapera ndisisina kana senti, ndo pandaizofunga zvekuti ndinofanira kuti ndinge ndichidzokera kumba. Sometimes ndaisatombodzokera kumba, ndaingokumbirawo mashamwari angu hembe. Sometimes ndaingotenga hembe nyowani, ende ndaiti kana ndikatenga hembe ndaisadzokorora kupfeka hembe iyoyo futi. Hapana kana munhu wekumba wandainge ndichipa oro kuchengetesa mari panguva yacho. Asi rori riya rakazoti raramba kufamba, ndakabva ndakwereta mari yekuti ndinge ndichigadzirisa, asi rori rakabva raramba kumuka zvachose. Kubva ipapo ndakanga ndava kurarama life inorwadza nekuda kwekusafunga kwandainge ndamboita kumashure. Mari yandainge ndatambisa yainge yakawandisa, ndingadai ndakaita zvinhu zvainge zviine musoro nayo. Pedzezvo ndokubva ndatizirwa. Apa ndainge ndichiri kwamoms. Ndakabva ndagara nemukadzi wangu Pamba ipapo pamoms kusvika mwana uya azvarwa. Amai vangu ndo vainge vachiita zvese, inini ndainge ndingori busy ndichingofambira nyaya dzerori. Rori rakazoti raita ndokubva ndatanga kushanda, asi nyaya yava kunetsa manje ndeyekuti amai vangu vari kuti ivo vakashandisa mari dzavo parori, saka vanodawo share yavo pamari yose inenge ichiunzwa nerori. Handina hangu kuramba, sezvo takanga tiri 2, ivo amai ndokubva vaita vechinumber 3. Mari inotorwa each and every Monday, saka tinoti mari ikauya neMonday tinobva tashare tose zvinenge zviri equal. Ndo zvatainge tichiita mazuva iwawo, asi amai vangu
havachaite izvozvo zvatainge takawirirana. Pekutanga mari yakauya yainge iri $300, inini ndikabva ndangopiwa $40 chete. Mufana wangu akabva angopiwa $30 chete. Handina kubvunza kuti ko imwe mari nhai mai maishandisa chii. Ndakangorwadziwa nekuona kagrosari kainge katengwa. Kana ndakatarisa kagrosari kacho kakazotengwa naamai vangu pamari yacho yavainge vachiti ndo yainge yasara parori. Kagrosari kakatengwa kacho kana hafu yemari yavainge vandipa kagrosari kako kaisatombosvika. Ndakabva ndangonyarara. Ndokubva kwauya imwe mari yechinamba 2 ndikabva ndapiwa $50 chete. Ipapo ndakabva ndagara navo pasi ndikati, munenge mava kutinyanyira pamari yamuri kutora, ko imwe mari muri kuiisa kupi? Inini ndava kuda hangu kunogara ndega nemhuri yangu, asi nemari yamuri kutipa kana ndikabva pano mari yacho haizotikwanire. Ndaikumbirawo kuti mungoitawo zvinokwanisa kungoti zvingotienzanisa. Amai vakabva vatanga kupopota vachiti ivo ndinge ndichibva pamba pavo sezvo ndainge ndava kufurirwa nemukadzi wangu. But amai ndakabva ndavaudza kuti chokwadi chiripo ndechekuti zvinhu zvose izvi zvandiri kukuudzai amai ndini ndazvironga, saka muri kuda kuti tinge tichisvika kupi tichingogara pano? Kubva ipapo pandakatanga kutaura naamai panyaya idzi dzekuti mari dzacho dzavainge vachitipa dzainge dzisina kukodzera. Kubva ipapo chero kubika takabva tanzi bikai zvenyu mega. Apa mumba mumwe chete imomo hazviite kuti tinge tichiti umwe noumwe anobika pake ega. Saidhi rangu ndakabva ndaona kuti zvainge zvakakodzera kuti ndinge ndichibva pamba tobva taenda tonozvigarira tega, inini nemudzimai wangu tiri kwedu tega. Kurori ndinoenda mazuva ese, mari iri kubatika hayo, asi kana yava muhomwe maamai vangu haisi kana kumbobuda zvachose. Inenge ichingonzi tiri kuda kutenga mapatsi akafa, apa nechakafa chacho parori panenge pasina. Please ndibatsireiwo mukoma, ndoita sei? Apa ndiri munhu wekuti ndine mhuri ende havatombozvitarise zvese izvozvo moms. Apa mukadzi wangu nesaidhiwo ava kundipawo pressure kuti mari yauri kuuya nayo mumba hapana kana chainombotenga. Please assist me. Vedare ndo message yandatumidzirwa ichibva kumwanakomana uyu. Please ngatitaurei naye mucomment section kuti vozvifambisa sei pafamily business ravo iri ravakasirwa nababa vavo. Zvakangoma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi elo mukoma, inini handisi munhu anonamata, asi ndiri kudawo maprayers enyu. Handizivi kuti mweya kana kuti kwedu kune ngozi here, ipapo handizive, asi ndiri munhu ane hasha dzakashatisisa. Kurarama kusvika pandava pano nhasi ndisina kana kumboponda munhu. Ndinototi kudzwai Mwari, nekuti ndiri munhu asingazezi kudeuka kweropa reumwe munhu. Ndakaita vakadzi 4 ende vakadzi vose ava 4 vandakaita vose vakazotobva pandiri varemara. Umwe mukadzi akazotobva pandiri, mazino ake ainge ava kuita zvekuzungunuka nekuti ndaipota ndichimurova nezvibhakera. Sometimes mudzimai aizotoita zvekunzvenga ende ndinenge ndichingoita chadzimira so apa ndinenge ndakabata banga. So kana ndichirwa nemunhu pandinozopepuka ndinenge ndatokuvadza munhu kana nebanga kana kuti nebhodhoro. Mudzimai umwe wangu wandakambogara naye ndakamubaya nebanga. Banga iroro randakamubaya naro rikapotsa matumbu ake ne2 cm, asi ndinotenda kuti akandiregerera tikabva tazongorambana zvedu. Ndaimboti maybe idoro, asi kunyange ndiri soba sei ndinokwanisa kungotanga kurovera mukadzi kuti wai arambirei kundipa bonde, ende ndinenge ndichitonzwa hasha dzekutoda kutodeura ropa. Zvose izvi zvinoti zvichiitika zvekurwa nemadzimai ndinenge ndichinzwa ropa kunhuhwa mumhino dzangu. Please ndibatsireiwo hama. Kunyange vakadzi vacho vandakambogara navo kana vakazonzwa confession iyi vanobva vaziva kuti ndini ndiri kutaura, but ndiri kungodawo help. Ndatadza kuzvibatsira ndiri ndega. Please ndibatsireiwo. Vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi kana ndichirwa nemunhu ndinenge ndichitonzwa kuti mumhino mangu munenge muchinhuhwa ropa. Zvimwe zvinhu zvacho zvinotyisa veduwe. Regai tibva taenda panyedu inotevera.
Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukoma, nyaya yangu yakadai. Ndakaroorwawo nemurume wangu mushure mekunge andinyepera kuti aisava nemukadzi kana kuti vana zvavo. Inini handina kana kumboziva kuti iyi yainge iri nzira yekuti iye ange achitiza mhuri yake achiuya kwandiri. Inini nguva iyi ndainge ndichigara ndega mutownship. Takati tagara kusvika ndabara mwana wangu wekutanga, asi panguva iyi ndainge ndisati ndamboenda kunoona kumusha kwemurume wangu kana hama dzake dzandainge ndamboratidzwa painge pasina. Pose pandaimubvunza kuti ko tichaenda rini kunoona vamwe kumusha, dzimwe nguva aikwanisa kungokuudza kuti tichaenda musi wacho wamunenge makawirirana kuti ndipo pamunofanira kuti munge muchizoenda. Iye aibva ashifta madate, saka ndaingofungidzira kutiwo hamenowo kumusha kwavo maybe paiva nezvimwewo zvaifanira kuti zvinge zvichifanira kutanga zvagadziriswa. Murume wangu aipa chikonzero chekuti iye ainge achiita izvi kuti nditange ndaita mwana, azive kuti inini ndainge ndiri pachokwadi here kuti asazonyara kuhama dzake. Asi ndakati ndaita mwana, inini handina kuziva kuti kumusha uko kwandaigara ndichingonetsera kuti ndiri kuda kuendawo kumusha kwako, ndinoonawo kumusha kwako, ko kana ukazofa mwana uyu wataita ndinoenda naye kupi. Inini handina kuziva kuti kumusha kwacho kwandiri kuda kuenda kwainge kutori neimwe mhuri. Musi wacho wandakazoendeswa kumusha, musi wandakapinda mumusha umu, zvainge zvisina kumira mushe. Apo mukadzi wemurume wangu paakangondiona akabva atanga kutorovana neni, ainge achidya marasha. Murume wangu akazama kuti ange achindidhifenda, ndokuzogumisidzira ava kurova mudzimai wake. Vakasvika pakuzotokandirana hembe panze. Apa murume wangu ainge achidzinga mukadzi wake. Mukadzi uyo akadzingwa ainge atori nevana vake 4, asi murume wangu akabva asarudza kuti ange achidzinga mudzimai wake iye nevana vake 4. Vakabva vaenda usiku ihwohwo. Inini kuti ndinge ndichitaura kuti zvepano handichadi, ndafunga hangu kudzokera. Mukoma ndainge ndisina kana sendi. Apa ndaiva nekamwana kacheche. Murume wangu akabva angonditi pinda mumba. Nehasha dzandainge ndaona achiitira mudzimai wake wekutanga, iniwo ndakabva ndatya kuti panapa ndinokwanisa kuzobatanidzirwa. Ndokubva ndapinda mumba nekamwana kangu kacheche. Uya mukadzi uya ainge achingotuta zvinhu zvake nevana vake, asi zvose izvi mukadzi uyu akangozviita achingochema. Hongu vemumhuri vakabva vandifarira, ende chakandinetsa ndechekuti vakabva varatidzira kuti vainge vasingatombodi mukadzi mukuru. Handina kuziva kuti yainge iri nyaya yei, but ndakangoti zvemumusha muno inini zvandasvika pano, regai ndiregedze kuramba ndichingoda kuziva kuti chii chakonzeresa kuti ivo vange vachitora one side. Ndakabva ndangoti regai ndingotarisawo kumurume wangu nekuti ndiye andiunza pano. Ndakabva ndatanga kugara pamusha ipapo. Chakandinetsa ndechekuti murume wangu akabva aramba nezvimwe zvinhu zvainge zvichidiwa naamai guru ava vainge vachidzingwa pamusha, like mubhedha. Akabva aramba, akabva ati haungaende nemubhedha wangu munyowani. Mubhedha iwowo ndo watakabva tatanga kurarira. Mazuva ekutanga ndainge ndichiramba kuti tinge tichirara pamubhedha painge pachirarwa neumwe mukadzi, but murume aingoramba achingondiitira hasha, plus nekamwana kangu kacheche. Ndakabva ndaona kuti zvebopoto ndainge ndisingadi, ndokubva ndatanga kugara pamba paya. Ndakaita vana vangu mukoma ndirimo mumusha imomo. Ndakazoti ndaita mwana wangu wechinamba 3 ndo patakazotambira shoko rerufu kubva kumusha wemukadzi mukuru wemurume wangu, zvichinzi ainge ashayika. Hama dzemukadzi wemurume wangu kunyange zvadzo dzakazosvitsa shoko, but it was already too late, because murume wangu paakati ange achigadzirira kuti aende kunhamo kunochema mudzimai wake wekutanga, vanhu vaya vainge vatumwa vakabva vatotaura kuti no, takatochema munhu tikabva tatomuviga. Vanhu vose vainge varipo pamusha musi iwowo vakabva vangonyarara. Tose takangopererwa kuti ko zvakamboitwa kupi kuti vanhu vanozosara kuudza vanhu ivo vatoviga hama yavo kudhara. Ichi chainge changovawo chiziviso chekuti kunoku munhu akusisina. Iko zvino patova ne4 years amai guru ava vavigwa.
asi ndakazoti last year ndainge ndakatogara zvangu mukitchen but ainge ari manheru. Ndakabva ndaita sekunge ndinoona munhukadzi achipinda pamukova, ainge akasimira nhumbi dzeblack. Mukadzi uyu ainge akasimira nhumbi dzeblack paakapinda mumba akangosvika ndokubva andirova nechepamhanza achibva abuda. Handina kuzoita kana mazuva ndokubva ndatanga kubuda mhopo. Saka mhopo iyi yakangotanga iri pahuro, but iko zvino mukoma nashi chiri kundishungurudza ndechekuti mhopo idzi dziri kuramba dzichingowedzera. Huro yangu yose iyi yazara netwumwe twumhopo tunenge twakaita tudiki diki. Mukuzonozivisawo veukama zvandiri kusangana nazvo nezvandakaonawo pandainge ndigere mukitchen, pane umwe mudzimai wemuzukuru wemurume wangu anondifarira. Ndo paakazoti, gogo, mugere zvenyu ipapo, but vanhu havasi kuda kukuudzai chokwadi. Hanzi ipapo gogo vaya vakaenda vakashayika, hanzi vari kutombopota vachionekwa pamba ipapo. Ende akabva andiudza kuti mukadzi mukuru wemurume wangu hanzi akasiya audza hama dzake kuti kana ndafa ndinokumbira kuti munge muchitora ivhu repaguva pangu mobva manokanda pamusiwo wemukadzi mudiki wemurume wangu, ndicharwa naye ndega. Hama dzacho hanzi paya padzakauya dzichiita kunge vainge vachisvitsa shoko rerufu, hanzi ndo zvavainge vauya kuzoita. Hanzi ipapo patainge tigere navo, vanhu ivavo hanzi vainge vachitoita chikaranga chavo vakatopedza kuita chikaranga chavo. Chinonyanya kundibata-bata ndechekuti mhuri yose, semaudzirwo andakaitwa nemuzukuru kuti hakuna asingazvizivi kuti padhoo remba yenyu yamunorarira gogo hanzi pakatosiya pamwaiwa ivhu rakabva paguva peuyo ainge ari mudzimai wasekuru. Pandakaudzwa mashoko iwawo ndakabva ndatadza kuti ndinge ndichidzikamisa hana yangu, because muzukuru ainge achida kundiudza zvimwe zvacho zvaainge achiti gogo mugere zvenyu ipapo, but ipapo pane zvinhu zvakawandisa zviri kuitika. Vanhu vose vari kuzviziva but hakuna ari kuda kukuudzai. Ndakabva ndangoendawo ndikatanga kunetsana nemurume because ndainge ndichida kuziva kuti ichokwadi here chandainge ndaudzwa nemuzukuru. Saka iye akangobvunza kuti waudzwa nani, ndokubva ndamuudza kuti ndaudzwa nanhenge. Kubva ipapo vazukuru vose vakabva vangoitawo low communication yavo neni. Mukoma, iyi ndo nyaya yangu. Pari zvino ndanga ndichikumbirawo kuti kana muchikwanisa chimbondipaiwo nhamba dzasamaita ndimbobvunzawo kuti zvese izvi zvakazoitika pandiri zvekuti ndakaona mweya wemufi, mangwana hapana here kakuzondikanganisa kazvinozondiita, kana kuti vanhu ava vatosarudza zvavo kuti vange vachizondishandisawo because why vari kundivanzira kana kuri kunzi mweya wemunhu uyu uri kupota uchipfuka, kovadii kungondizivisa kuti pano vedu wee taitawo mweya wemunhu ari kupota achiuya pano, ndigarewo ndakagadzirira than kuti ndingorarama ndiri murima kudai vanhu vachingondipritendera. Hazvisi nyore kuti mhuri yose yongokupritendera sekunge zvinhu zvese zviri right, but ivo vachiziva kuti vane zvinhu zvavanoziva kuti zviri kuitika but vachikuvanzira. Please assist me mukoma. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Hanzi ndakaona munhu ainge akapfeka zvinhu zveblack achipinda mukitchen ndokubva andirova mbama. Pari zvino ndiri kungobuda twumwe twakaita kunge twumhopo. Hei, zvimwe zvinhu so zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.